Dandiverenge scripture. And at the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which is being interpreted, my God, why have you forsaken me? So the interpretation, irikuti iyo, Mwari wangu, mandisirei. Eloi, Eloi, lama sabachthani. My God, why have you forsaken me? Eloi, Eloi, lama sabachthani. My God, why have you forsaken me? Kutaura kurikuitwa na Jesu ari pamuchinjikwa, ari in pain, aine zvipikiri, ari roho pamuchinjikwa. So he's crying out with this statement, Eloi, Eloi, lama sabachthani. My God, why have you forsaken me? Without utarise statement that anotaura kuti my God. Neimwe nguva anoti my Father, neimwe nguva anoti my God. So kuoperata kwaMwari kuri in two dimensions. He operates nevanhu as God, he operates nevanhu as Father. So the dimension here, God as the creator, inogona kusarivhila zvimwe zvinhu to you than the side that God is a Father. So God as Father or Abba, relationship. God is God. No dimension yeumwari, the creative power of God. So Mwari ndi Mwari, Mwari ndi Baba vedu. Kana watendeuka waponeswa kugamuchira Jesu, God becomes your Father. So muna asati atendeuka kugamuchira Jesu, God is God. But kana muna atendeuka, God becomes Father. But at times yekuti watendeuka, pane kumwe kuita kwa Mwari kuri mu dimension kwete ya Father, but is God. What am I saying? Jesu paari kuchema ari pamuchinjikwa achiti, Mwari wangu, mandisirei. He is in pain. He is in pain. So in pain mune imwe understanding yaasiri kuziva kuti zvese ndaita mukuteerera saMwari, zvese ndaita zvamakandituma, but why this kind of pain in me yandisvitsa palevel yekuti handichanzwisisa, handisi kuziva sei zvadai, kuti sei mandisirei. I'll explain this. Jesu neumwari huri maari saMwari panyika haaigona kufa rufu pamuchinjikwa, nyangwe akauya kuzofa, but chinoita kuti agone kufa hakusi kuurayiwa, kupa upenyu hwake. Saka chinoitika ndechekuti Baba vakaramba vainaye, haagone kufa nokuti Mwari havangafi. So the nature of man iri maari ndiyo inofanirwa kusvika pakufa. So nature of man iri maari, Mwari vano withdraw so that the purpose yavari kuda kuti Jesu aite panyika iitike yekuti agone kufa. So my God, why has you forsaken me is a stage in life yekuti Mwari vanenge vanewe, but usiri kuziva kuti wanewe nekuda kwepain nechallenge yauri kusangana nayo, yauri kutadza kuinterpreta the presence of God. Woona sekunge hausisina Mwari. Iriko nguva, iriko mikana mulife, pane kumwe kurarama kwekuti unotonzwa seku kana vanhu chaivo vanongotaura kuti nemanamatiro aunoita iwaya unozviti unonamata, but hona zviri kuitika. Iwe wacho ukazvitarisa wozvipa mubvunzo kuti ko kana ndichinamata, kana Mwari vachindida vachindinzwa, why am I passing through such and such situation? Eloi, Eloi, lama sabachthani is a situation in life when you don't understand kuti una Mwari here. Paunogona kutadza kuona rudo rwaMwari nenyasha dzawo muupenyu hwako. Uchifamba mukuteerera nekuda kuita kwaMwari, the Eloi, Eloi, lama sabachthani time inomanifesta kumunhu wese. But I've come to strengthen you and to help you with this understanding. Mwari vanaye Jesu pamuchinjikwa paari kuti mandisirei, haana kusiyiwa, but Mwari vajoina purpose yezvaakainga. So mu presence anoita sekunge asiyiwa, asi mu purpose Mwari varimo. Sapane nguva yekuti
Samson anobatwa. Zvanzi wakada kuedza kuita zvesimba akanzwa kuti mweya wandisiya, simba raMwari rabva. But paakabatwa, Bible rinozoguma rakuti he killed more people in his death than when he was alive. So pamwe pacho kuwithdraw kwesimba raMwari kuitira kuti Mwari vazadzise purpose yechavari kuda kuachieva through Samson, chinotomboda kuti amboita sekunge is a weak man, but ye aina Mwari unomupa simba. Saka Samson anotobatika otonzwa kuti simba handina, but paanoiswa muchechi inonamatwa chimwari chainzi Dagon, vaFilistia vaakupembera kuti abata munhu wedu, he killed more in his death than when he was alive. So there are moments, there are times in life yekuti you feel as if kana kuti unozviona izvozvo kuti ndofunga Mwari vandisiya, things are happening zvandisingatarisire, pari kuitika zvinhu zvandasingafunge zvingaitike, mbondiri kunamata nditarisire handina ndizvo zvifambe soso, zvinoita sekunge zviri kuenda hayward, zviri kurasika, zviri kubuda mugwara, zvawainamatira handizvo zviri kuitika. So the devil whisper to you, ndinofunga Mwari havana mbokunzwa, Mwari vakusiya, kana hausi kunyatsonamata, hausi serious. Yet there are times yekuti Mwari vakaramba vainewe, chikuda kuitika hachingaitike, savanoita sekunge withdrawer nokuti vanewe in purpose, but vaita sekunge vakusiya in person. Okay, I'll give you this example. Tiri vana vadiki tikapinda mutauni vabereki taibatwa ruoko. Maparents yavo ariko, pandinoti ndakuenda kutauni havati handeitese ndikubate ruoko. But nyange vasiri kuuya neni in person vakandibatwa ruoko, vari kuuya neni in the understanding nokuti pavaifamba neni vaiisa information, vaindidzidzisa, vaindionesa, vachindiudza kuti kana wamira pamugwagwa mwanangu tarisa ku right neku left kuti ugone ku cross a road. Saka this time havasi kufamba neni in person, vari kufamba neni in idea, in understanding. Saka zvinoita sekunge mubereki asara kumba pandau yekutown, but ndauya naye in understanding, in ideas, in information. So there are times yekuti kuwithdraw kuuya newe in person hazvide kuti havasi kufamba newe. Dai Mwari atiwanira nyasha, nokuti nguva idzodzo mamoments iwayo mulife ariko. Mwari wangu mandisire, nokuti zvinoita sekunge my enemies aita take over, aita take charge pamusoro pelife yako. Zvinoita sekunge warejectwa pawaitarisira kugamuchirwa, uri kudzingwa, uri kuvengwa, usi kufarirwa. Kwawaitarisira kuenda mapapers acho haana kubuda, kwawaitarisira kupromotwa nekusvika, izvozvo zvima Eloi sabakatani moments zvirimo mulife yemunhu wese. Why? Because God knows tomorrow. We only think about tomorrow. Eloi lama sabakatani, Mwari wangu mandisire. I moment inosvikwa nemunhu wese muupenyu, uri mupain, ma enemies achita sekunge aita override zvezvaunoda kuita pana chiri kubuda, unotonzwa sekunge Mwari wacho vatokusiya. But itsika yaMwari yekuti havakusiya, nokuti vanoti I will neither leave you nor forsake you. Saka moment iyo iri kuwanika sei kana Mwari vachiti I will neither leave you nor forsake you, inyaya yekuti unenge watadza kuona kuti Mwari vauya mupurpose, vaita sekunge withdraw in person. I'll also give you another example. 2 Kings chapter 7. Varume vaiva nemaperembudzi pavaifamba kuenda kucamp yevaSyria, Mwari wakakonzera kuti vanhu vanzwe noise, a sound, as if kuri kuya machariots, vakabva vatiza. So pavaifamba malepers ari forward, they were weaker, they were very slow, but God was with them in sound, not in person. So vaigona kutosangana nevamwe vanhu vaudza kuti dai muna Mwari, dai mune simba, dai muna Mwari, dai matomhanya, dai muna Mwari vakusimbisai vakugonesai. But as weak as they were, the Lord was with them, but in sound, because Bible not, and God created a sound yakaita kuti the Syrian army itize. Saka the lepers vanogona kusaona the presence of God, but God is with them
papurpose yekuti vagone kusvika mutende, vatore goridhe, vatore zvekudya, vadzokere kunopa hama dzavo. So there are times that you won't understand. Life iyoyo inoraramika. Eloi, Eloi, lama sabakatani. Mwari wangu, mandisirei. Yet kutendeka kwa Mwari, vanoti, I will neither leave you nor forsake you. Saka inyaya yekugona kuinterpreta the presence of God kuti iri mupurpose here, muperson, muplan here, kana kuti muvictory, mureward. The 4 lepers Mwari vari kufamba navo, but havasi kuona the presence of God. Vanozozviona vachibva vane result kuti Mwari vanesu. Let's go back, tinoudza hama dzedu this good news. Iriko nguva yekuti unoyasozoona zvinhu zvaitika zvafamba zvakanaka, but process yanga isiri kufamba zvakanaka, kuti asi Mwari vandichengeta, vandigonesa. Things were not okay. Handina kutombofungidzira kuti Mwari vaneni pa situation iyi ndinobuda, but unozoona Mwari kuresult. Unoona Mwari kuresult. Utadza kuona Mwari mupurpose, muprocess. So the process is zvipikire and pain pa Calvary, but the result is victory. So Eloi, Eloi, lama sabakatani. Sometimes you miss God in the process, but you later discover God in the purpose. So the devil can whisper to you, dai wina Mwari usina zvipikiri mumaoko izvi, dai Mwari vanewe, watosvika palevel, dai Mwari vanewe, ona shamwari dzako dzatosimuka dzachibva zvakawanda, iwe dai wina Mwari, dai watoitawo so and so, wanyanyosara. But at the end, the result will tell that God is with you. Hama dzangu, Mwari werugare vakuitire nyasha. That moment iyoyo iriko. Eloi, Eloi, lama sabakatani. Mwari wangu, mandisirei. But we shall not, the end result, the Lord was with him in purpose, not in the process. Withdraw kwa Mwari mu process, kunoita kuti zvavanoda kuti zvizobuda at the end zvimanifesti. Saka shoko raMwari richiti, all things work out together for good to those that love the Lord. Zvinhu zvese zvinobatirana zvinobuda zvakanaka kune vanoda Mwari, who are called according to his purpose. My brother Luke Chapane Kuriseko Koselia, happy to see you online. God bless you. Mwari vakuitire nyasha. Oracle Deborah, a good morning to you. Tapiwa na Shechi Pangura, Libat Nyangu, God bless you. Maichi Yangwa Jakata, how are you? God bless you. Memory Chatambarara, Tadiwa na She Saidi, may the good Lord bless you. Mwari vakuchengete, Mwari vakuprotecte. Continue to honor, to worship God, and to thank him. He is with you. Although the purpose or the situation is very painful, but the end result will speak for you. Thank you so much, Amadzangu Mwari vakuitire nyasha. You can also partner with me on this platform for us to continue to share my morning devotions. You can send your airtime, you can send your data to me on this platform so we can continue to share and broadcast